Makadi mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yeWhite House kwatashanya kune mhuri yachema ikati uyaiwo mutionerewo dambudziko redu mamiriro arakaita. Saka tiri pano tina sisi vari kurwara vane chirwere chegomarara kana kuti kenza muchirungu. Mhuri yatishiedza kuti isusu tisvitse izwi ravo kune ruzhinji rweZimbabwe kuti vanoda kuvabatsira vazovabatsira. Saka ngatisangane nemhuri muchinzwa kubva kwavari zvizere. Chapa kuti tizokushiedzai nhasi idambudziko rasisi vari kurwara nechirwere chekenza yemuchibereko. Alright, mungatitsanangurire kuti vari kurwara nekenza vakatanga rini uyezve ndezvipi zviri kuitika zvazoita kuti mutore matanho? Vakatanga gore rapera muna March ndo pavakatanga kungobleedha. Vachibleedha kwema 10 days 15 days zvichingoenda zvakadaro ndo pavakazoenda kuchipatara ndo pavaonekwa kuti vane kenza yemuchibereko. Vakatombotorwa nyama yemuchibereko kuti vatestwe kuti vaonekwe kunzi chii chiri kunetsa, ndipo pavakabatwa kuti vane chirwere chekenza yemuchibereko. Alright, ndanzwa muchitaura kuti mazuva aita achiwedzera mazuva ekuteera. Mungatitsanangurire kuti mamboti 10 15 zvidaro. Saka izvezvi mungatitsanangurire kuti zvinhu zviri kuitika everyday here kana kuti pane zvimwe pazvinombomira kana kuti chii? Hazviitika hazvo mazuva ese. Pane pavanomboita vachibleedha kwenguva yakati rebei, mwedzi nemwedzi zvinosiyana. Pamwe vanoita mazuva akasiyana zvichienderana nemwedzi wacho. Alright, ndanzwa muchitaura kuti pane chinyama chakatorwa chichinoteswa kumalebhu handiti? Chokwadi. Alright, result yakabuda ichinzi chii? Vakanzi vane kenza yemuchibereko, ndoyo result yakabuda. Alright, mumashure maizvozvo pane matanho here amakambotitorei? Because munhu kana ane kenza ndakambonzwa kuti vanhu vanoenda kunana chemotherapy nechi maaita here process iyoyo? Vakaitwa, vakatoonekwa kunzi level 2 zvechemotherapy. Saka ndo pavari kuramba vachiwedzera kurwara. Saka takushiedza kuti zviri kufamba sei. Pane pandisina kunzwisisa nekuti kumalebhu handiti ndo panouya maresults achitsanangura kuti chirwere chemunhu chapa level ripi. Maybe hamuna kundinzwisisa because ndaida kunzwisisa kuti vakatanga retreatment yacho yekenza. Dzimwe nguva tinonzwa kuti hanzi vanhu vanozopiswa vanoitwa chemotherapy chichi. Mungatsanangurire kuti vakatanga here? Havasati vatanga nekuti mishonga yacho inodhura. Isusu hatisi kukwanisa kuwana mari iyoyo inodiwa pakuti vatange kushandisa mishonga. Alright, mukudhura kwayo mune imwe here yamati mambotenga? Hatina yatati tatenga nekuti isu hatina chatinacho, hatina mari. Mhuri yeZimbabwe zvakaoma. Panguva yakadai munhu anofanira kunge achitobatsirika. Zvekuti pazvasvika zvinenge zvinhu zvinenge zvakutyisa nekuti munhu anofanira kunge akutanga kutorapwa. Chokwadi munin'ina wedu tatambura naye. Takatombofambawo tichitsvaga kubatsirwa, takatombosvikawo nekukaranda uko. Zviri kudiwa zvacho hatizvikwanisiro zvacho ndo zvatiri kushaya. Takaomerwa. Pese tapinda muchivanhu, kuchiprofita, kuchipatara kwacho. Izvozvo zvaakutoita wese nekuti munhu achakwanisi. Ari kutoita discharge yanyanyisa. Ari kungobuda mvura dzakanyanya. Dzimwe dziri kuita paari kubuda pacho imwe nguva inotonhuwa zvekuti unototadza kugarisika mumba. Saka tikushaya kuti toitawo sei. Inga zvakaoma. Asi mimi kwa maifamba kwacho kumasoro mainzi chii? Vakambotanga vachitiudza kuti zvikwambo zviri mumusha tikati tibatsirei, asi hapana chakachinja. Kusvika tazoenda kuchipatara ndopatakazoudzwa zviri pamunin'ina wangu. Alright, nyaya yematsanangura iri muzvinhu zvakasiyana zvinosanganisira chivanhu nekuchipatara. Imi rubatsiro rwamukuda, muda rubatsiro rwechii chairo rwamuda kuti mubatsirwe? Tiri kutokumbira kuti tikwanise kuidzokera naye kuchipatara aitwe matreatments akarudiwa. Asi zvokuti tidzokere nazvo ndo zvatiri kushaya. Ini ndinonzi Vagora Tinashe. Alright, tambotaura nehanzvadzi dzenyu mumba munguva yapfuura.
tichinzwa nhau yasisi vari kurwara nekenza. Tingade kuti mutitaurirewo semunhu wechirume kuti dambudziko mukuriona sei uye zvakamira sei? Ichokwadi mwanangu, dambudziko randidzudza pano. Hanzvadzi yangu uyu akabatikana ari kurwara. Ndakatombozamawo pano nepapo, takamuendesa kuchipatara kunova kukaranda. Akasvikako akanzi ane kenza. Saka nekubatwa kwakanoitwa kenza ikokoko, dambudziko guru randibata pano pamusha wangu ndidambudziko remari. Handina chandinacho, ndiri kutotamburawo. Saka izvezvi ndozviye zvakataurwa nevakuru kunzi kambudzi kasarira kumashure kasarira shamu. Ndatambura mwanangu nehanzvadzi yangu uyu. Alright. Patanga chitaura pabuda nhau yerubatsiro yekuti mune rubatsiro rwamukutsvaga. Handizivi mune mashoko here ekusimbisa panyaya yatiri kutaura? Ichokwadi mashoko ndinawo. Ndanga ndichikumbirawo mhuri yeZimbabwe nevandinombonzwawo muzvivhitivhiti vanonzi vanobatsirawo kuti dai vaitawo musoro pamwe vangonditarisawo. Ndashupika zvechokwadi nehanzvadzi yangu vangondibatsirawo awanike achirapiwa, sezvo ndiye munhu anonditarisawo pamusha pano pandigere kudaizvo.